Vice President Constantino Chiwenga called on all public institutions to follow good governance, ethics that benefit the growth of the country. Sanapenda mashoko anoitwa kumitwa pamusoro aiwa utterances amuri kuona achitagwana VP Constantino Chiwenga achiti aiwa all government institutions ngaafollow good governance aiwa nemaethics, not kuuya vachibreaka mutemo vachiuya vachiteerera maissues of corruption. The general public ichizosara aiwa ichisafanirwa subscribe or like on the bell icon. Timta paendo aiwa yanananet na omaka mbanyira chiti. When corrupt politicians start going to jail, we can start trusting government again. Fighting against thunder, corruption is now so ingrained. Complement the tattered liberation legacy. It's part and parcel of the daily Zimbabwe. Still more policy. Until proper justice is actually applied, Zimbabwe is going nowhere on this. Idi Mnangagwa must resign and Zimbabwe must get a non-political NTA. Justice delayed has caused evil to flourish. Thomas Kwamdanyo kapana pazvinzi aiwa panguva ine tikuna kunyika yeZimbabwe zvinhu zvakaoma. The justice is being delayed. Noda kuti hapana munhu anonyasokwanisa kubata aiwa these people or my politicians are into power kuti vaiwa vanyasi kukolewa kuti ve accounted for actions avo avari kuita, massive looting, corruption and the likes. Noda kuti they are the ones who are occupying the highest positions. Panguva ino vanhu vari kukola apo vachiti aiwa we just call kuti aiwa change inyasi kuitika munyika yeZimbabwe, transformation iitike, aiwa mavoices are rising up tend against these people vari kuonekwa kunzi they are looting, they are getting the highest share. Ivo ma-elites vari kumusoro, they are only ones who are only benefiting. Mashoko atokona they are supporting, mashoko anotaurwa naVP Constantino Chiwenga ari kuti aiwa isu sema-government institutions aiwa nemunhu wese ngatizamei kuti sema-public institutions tifollow good governance nema-ethics tisaita sezviri kuita vamwe. Pinai comment section medu dzimafunguro enyu, subscribe or like wacho, turn on the bell icon.